chekutanga patakatanga kufamba tienda kwachiveso. Pachiveso kwatakatanga kusvika kwakataurwa kunzi pane mukomana ari kuenda kuchikoro akadai uyo akati aiwa handizvo zvakanzi ndezvo takareka kupwanya akambosenza kuchikoro uyo akataurwa izvozvo takatekeza kupwanya hozi hapana zvatinenge taita ndopatakabva tasimuka tese iva vakati pepanamwe tete wekengwari pakati ai handei muprofita ndinoziva shuwa takasvika kumuprofita uyu muprofita uyu akataura zvaakataura musokuti ipapo akavingwa iye akanzi ndiononzi chigonda kai zvakanzi ndini vanhu vese vapo vachamuzeye muto vakomana vese ngwaripo avasisvedu vakura vekengwaripo zvokuti matauro andiri kuita ndinombovapiro kuna asisi vakuru vanhu vese hamuzondiwa dzanhingiriro dzaramba dzakapiwa vanhu vese akatamisa kushamudza muto vakomana vese munhu aita vati akambobata mushongo rudzivo dzichitaurwa nemunhu uya dzichitorwa nemunhu ava vakasara neshamhu yavo vakanzi ngavasare papi ipapo vakazara nemukomana mudiki zvakanzi booster tikunorudzikisa kumba kwake ndokwatikandodzikisa booster kumba kwake tisingaziva kuti booster zvinorevei ini ndakazozvibvunza kuti booster zvinorevei zvika ndokunozvesi kwakanodzikiswa booster kumba kwake ndokwatikwa back to sender ikoko kwakanzi ndokuno booster ikoko kwatakasvika tichidzikisa booster zvakati zvakanzendezvo ini muprofita takatenda nesu takakwana tese kana nanasisi vangu avavesereke tiripo tese vakomana rumwe nengu arimo vanzi tinodzikisa booster pa kwake inonyarara vanzinodzikisa booster pa kwake inenga mambo wangu kuigare kudai adai yangotaura ndakuda ndira kumudaira wani audaira chii mapedhere kutaura handisandapedza ishe vangu tadzikisa booster ikoko mumwe wedu yakati inine ndazobatsirwa kuti kuna mwana wangu ari kurwara nemudzimai wangu wo ndopataitirwa back to sender yedu ipapo zvakanzi inini chandiri kuda ndechekuti imwe mari yangu ipedziswe kwasara $60 tese pokuti takataita donation wakasara 60 chikwere chikupi ikoko uyu akazenge akutuma vanhu ana mike enda kutaura kuti hanzi mutononoka zvinhu zviya tidzokere achiudzasisa shuwa inini nemunini wangu ndakata munhu nemunhu ndakaningirikina ndakasenderwa marubva kwamutoko ndakataya munini hande tine bhatari ndopatakaenda kune bhatari zvikanzi nemuprofita uya mochiuya mese ndopandoda kubvatananga munhu nhasi kuti ndimuzoti shuwa takaenda tese yasina nasisi wangu akabva kuharara uya haana kuuya aseke kari mugomo akanonga achizosvika ndonga pasi 12 profita uya akati tatopedza akazobvunzwa kunzi kose kwenge asina kuuya ekanga narasta ngaaregere kuenda kumuprofita ikoko rasta patakatanga kuita matara anaya mambo wangu rasta anopinda muno rosta wacho arisora achitaura nhasi munhu anopinda muno yezvikunzi rosta akabvunzwa nemuprofita iyeye kumuprofita kwokutanga kwatakaenda kwabvunzwa kunzi rozi mwana wangu ari kupi zvoreva kuti rozi akabvunzwa uyu ekanga ana urere pane zviri kunetsa asi nhasi kune iwe uri kuti haudi kuenda kwese kuti rozi hapo ipapo asi mwana wake akabvunzwa ipapo pamuprofita ipapo mari tabvisa mari takabvisa tega tikati aiwa tidzokereka toona kuti zvakamira sei hatingaregeri takabvisa mari tabvisa mari kudaro uyu akanga achiudza vanhu achishedzera vanhu kuti enda munoza kuti handivasvoge mari ina achapinda ipapo tapinda tabvisa mari nhasi munhu hauchazvida ndava yeishe pamusoro vedano takabva pano takaenda kunoitwa kwamhenokuzasukuko kwakachiveso takasvika ipapo zvechokwadiwo yakabvunzwa zvekutaurwa madzvadzi yangu abvunzwa vakaramba uyo nigirikiri yurita akanzi unorwara nemudumbu kuti wangu wakashamisika akabva anzi iwewe unoshandiswa akabva aramba vese vakazviramba izvozvo zvikanzi toda mombe 10 ndopatakakutana nevanhu vevanhu wakati kuda mombe 10 totokubvisira zvinhu zviri pai zviri pamba penyu ini ndobadati mombe dzakanyanya kuwanda mombe idzi mawandiro adzo tingatoita kwamambo kana taenda kwamambo mupuhwa mombe chaidzo nokuti mombe dzene dzakaita sedzakawanda vanhu ndobvatava kuita noisi ipapo ndobvatava ndobatanzi natete vamwe vari panzapo zvikanzi kune mumwe muprofita akauya ari kuko
kwachiveso ndobva tafamba netsoka kubva ikoko ndobva taenda kwachiveso. Tasvika kwachiveso takandopinda mumba machona maanoshandira muprofita. Tasvika mumba imomo vamwe vakagadzikwa pajira jena, inini nemumwe munin'ina wangu asipa avaenda basa takagadzikwa kuno kwokutanga, takagadzikwa paya kugadzikwa vamwe vese Onisimo na Butabu Road vakagadzikwa kwavo, vamwe vese vakagadzikwa pajira jena. Zvazvanzi ndezvoonekera tisati tapinda mumba ndizi tisati tapinda mumba tichiri panze ndopakanzi zvanonzi bhonda ndiani, ndopazvanzi naButava ndini. Zvikanzi wakariona kupi zita iroro kuti bhonda, zvikanzi ini ndaiponda vanhu nematanda, saka ndakatumidzwa zita rokunzi bhonda. Zvikanzi kwane mukadzi akastroka ndiani, zvikanzi naBhonda ndini. Zvikanzi zvanzi ndezvoningirikini zita rako iri rokuti bhonda ndoriri kushandiswa. Ndopazvanzi ndezvode muprofita wewe, iwewe mukomana mudiki wena unotema mukutsvanga shamhu dzeidzo dzemutova dzemapostori dziri haana kutsanangura. Ndobva zvanzi ndezvoenda mutsvaga shamhu, ndobva yane shamhu. Zvanzi neshamhu idzi ngadzipuwe vanhu varume, ndobva wapuwa varume. Ndobva hanzvadzi yangu inini ndoyakatanga atanga kutaura kuti ndoda munhu kuti mureurure. Vanhu vese vangu takachena vese. Zvikanzi uda kuti mureurure ane mushonga wake, ini ndichaziva kuti mushonga wakanaka kana kuti wakaipa. Ndobva atanga pana hanzvadzi yangu inini, tendai ari pano ari panzano. Ndobva ati inini ndine mushonga wezino wandinawo ndinotori nawo kumba. Ndobva atorerwa shamhu yake mutova. Ndobva vaenda pana hanzvadzi yangu. Zvakanzi ndezvoningirikini Butova vangoti ini ndakachena. Ndobva zvanzi ndezvo ramba wakabata shamhu yako. Ndobva vabva ndobva vaenda pana Bhuti Rodrika. Ndobva yatorwa shamhu. Ndobva vaenda pane mumwe ndobva vaenda pane mumwe ndobva yatorwa. Ndobva yasvika pana hanzvadzi yangu iyo uyo akati ndinorapa mushonga Andoni. Zvikanzi Andoni inini ndinorapa kensa nenyongo. Zvikanzi nomuprofita uye unorota here kana kuti unosvikirwa? Zvikanzi kwete, handiroti, ndinongozivana. Ndobva munhu watorwa. Ndobva kwanzi uyo mukomana mudiki uyo ngaasare neava takati atengeswa gate nebakatwa. Ndobva vaita sei uyo Mike. Zvikanzi ngasare neuyu ipapo, nokuti ini ndakwenda nevamwe vanhu kurukoro. Imini chiendai munoungana pamba pababa, ndopamunounganira, ndopanichaita sei ndichikutorai. Ndiri kuda kunoshandira pane booster, ndoda kuenda kunoparadza patotanga kuparadza panoparadza booster, ndoda tora noparadza. Takatanga kudambura tambo uku vanozosungirira. Tiri kuenda kunoshandira ava mukadzi wavo, tichibva taita tadonhedza booster. Tofanira kudonhedza booster. Isandina kuziva kuti booster chika chi hatizvizivowo kai zvemapostori zvayo, hatizvizivowo zvemapostori. Taingoenda hapana munhu aitomboziva kana kuti munhu uyu ndiane booster zeane chwambo kana kuti ane nyanga, hapana, haana kutaura izvozvo. Ndobva tasvika paya ndobva tanzi hamuna kubatana. Ndobva tabatanidzwa tese maoko, ndobva tanochereswa mheno kumunda, ndobva taita zvese zvaitwa. Sabhuku akashedzwa, sabhuku anga aripo, sabhuku achitaurirwa kuti sabhuku inini vanhu ava vada kutipa mari yangu yakakwana. Saka inini ndotoda mari yangu kuti ndite. Vese ava vakati tiri ikoko vakati kuda go back to send. Handi mukunzwa. Ava vanzvadzi vangu vakataura kuti hapana patazopa vanhu ndikoti tichavaka mhepo. Saka hapasisina kumwe kwatichaifamba. Uyu ndiye achatihakira mhepo. Zvakanaka akatakati achatihakira mhepo. Nokuti munhu hapana munhu wanongotiziva kuti ari kugona kana kuti haagoni. Ndobva tamirira izvozvo kuti vanzvadzi vakondifonera, nai vanzvadzi, ini ndandisina mbozvisa futi mumusoro. Nai vanzvadzi, ko imimi muri kuregedza kutaurira vanin'ina venyu kuti mari tibhadhare guka tihukirwe kamhepo. Vataurirei vatsvage mari tihukirwe mhepo. Chokwadi inini ndikati ndinenge ndisina kuzviziva ndozvaakataura here. Zvikanzi ndozvaakataura. Ndobva ndavafonera vakati aiwa tinotsvaga mari. Ndokutsvaga mari vanavo. Ndobva inini handina kupira nemari yangu ndendisinawo kana senti. Ndobva uyu atikuperetai mari. Ndobva ndakwereta mari inini anosvikondipa kuri. Ndobva takwira. Ndasvika inini nokuti Onesimo ndangatomuudza kuti nechitatu tonosangana kupi ikoko kwamuprofita.
tasvika tafonera naonisimo onisima kuti inini handichauya ikoko ko vantu ati imi munotamba nepfungwa dzangu ine maigara muchipifonera makuti mimi hamuchauya kuno kusei ini ndabva kutaundi ndatosiya basa rangu sei makuti mimi hamuuye kuno inini handiri kutambiswa ndakupopota handiti ndabva ndandinomuprofita amai avanotaurisa stereka ndo vari kukodzeresa kutaurisa vakutuka inini nokuti ndikupopotera chi uya handiti ndobva tazotinyepera ava ndikati tindo atouya ari kuuya tindo ava ndopa vakauya isusu time iyoyo takabva tatonzi nemuprofita pindai mukati vanhu venyu vanonoka nokuti amene akanga angura auya kuseni zikazi vanhu venyu vanonoka pindai mukati bva tapinda mukati mui ndobva kwangotaura kuti tosangana kwamama ndokudzi kunoya ningirikiri bhozhongora kunoya ZBC saka ndichanotaurira mama kuti tizoona kunoita sei kunotora zvinhu kumusha kwenyu kwacho saka inini zvokuti anoziva hazive hapana asi kuwirirana vanhu vese vakanga vawirirana kuti iyeyo ndo watada pamusoro changamire ndiri ipapo kuti isusu titi ndo watada akangati ini ndichaaka mhepo nokuti ava vachangamiro chavaitaura vaingotitora bhekisenda munhu afe takati ko kana munhu afa kwamambo kuda kubhadharwa unobhadharwa nevakati unobhadharwa nevana vake kana munhu ane vana ako aiwa bhekisenda hapana akairamba kana munhu wese tese kana kuda bhekisenda munhu wese azandapedza kutaura tati isusu tichisvika akasvika zvikanzi nai makumana anonzi dhonda ndiani ndakati ndini zvikanzi very sorry baba zita renyu kushamba pane munhu ari kuhwanda nechiguru sei mi muchiti pese pamunofamba mumwe anenge asipo akashota baba ndine urombo muri kushandisa aiwa mirai akata mistake kungoti handira kurekodha zvangu pafoni baba imi muri kushandiswa pane munhu ari kunzvenga nechiguru sei muchiti pese pamunofamba kune mumwe anoshota takati amheni ipo pakabvunza ruziva ndakati koimi muda kuti ndiuye ikoko wamuri ngoda ndini chete korosvita ari kwezvo zvanzi ako ndakati kana asipo kana ndino handiti uchiuda sei kuuya nokuti kana takanzi endai munofamba sefamily vamwe vachionekwa vasipo pese patinoenda saka imi makatageta inini chete ka uya chete iwewe kuno ini ndabvunza ndakati nhai misisi ko maapapiko takanzi tifambe kwakawanda wanda ko madi kupedzesa uku kana vahaka mhepo tawanikwa taenda kumwe takanzi tifambe kana ku5 kana ku6 tostopa feedback kudaro ezvinozvidara tinopa feedback rokunzi akanangwa ipapa ndiani akanangwa neprofitaunzi ane zvinhu ndiani ndaichagabini kana wakaenda takaenda kun'anga handiti kuprofita iyeye kana iwe muri muprofita iyeye asipo munhu iyeye ingave mhosva here kunzi aenderere kwakati isusi takatadza kubvunza kuti koyenosvita wamuri kutaura zita chii chanetsa pakabva pati kune imwe hanzvadzi yangu wekabva ati ko gavhena anga ariko futi kupi kupurasiko pamwe mhepo sezvo angachida kutouya atadza kuuya pana paringovhirikika ari mumusango imomo zvese zvamukutaura zvakanaka asi tate kana pane nyaya dzakaita sedhizi kana manzi fambai tetakutasira kuti munhu wese anofanira aripo mofamba murichi semuri kuitira kuti bhozi makaenda muchitageta kana muchenda maprofita musaende makatageta munhu kuti uidiadani imimi ngoenda muchingoti tese takaita se takachena kana kuti tese tinazvo maona muchienda muchiita se then kana makuzonobatwa mega ikoko makuchiita se makuchibatwa pamusoro mamuzveshuwa rosvita iye katika mudani akatenda kuti akakwi kudani saka amunomirira kana mwana wekukanya munhu mune problem batana infambe mese pasashayikwa asi atone problem ipapa panoramba ichita anofanira kunge aripo remoya kana ipapa makutonomuudza kuti ndo zvataurwa kuno kwamambo kuti munhu wese ngafamba Achini yakati ataunzwa muno kuti anza vakashaka ngokutamba kwavo.
vasikana 2 ava vakanovaenda pachivesu vakanopuwa bakatwa nemuprofita wavo vakabayira paatyaura. Ivo ndivo vane mvumo yekubayira bakatwa papa paatyaura. Number 1. Number 2, tanzwa zvinzani zvakataurwa rose munotitendera here kuti tidzokera kumaprofita semhuri panojekeswa mazita evanhu. Ini handingama ndizonzi bvuma kuti kurwara ndisingarware nemutu ndonzi bvuma pamberi pemuprofita. Number 3, vana vakabva kwamutoko vanhu kwamutoko ava vabuya kuzoshungurudza mukadzi yavo kuno mufungira meseji wakwamutoko ava kwaiwo tanziva ukashagire muprofita pamba pako unoona zvichiitwa zvineshakari. Wapedza Mechapasi hamba nokwamutoko mayazo taura tinza kufamba tinofamba ese mura ndiyo asi problem kwa mudiri kwa shikaura pamwana wanokuitira tinofamba sokati panoramba saka tati taumire tifambe kama masukuda tama tokudzikwa mashuri saka tifambe tomunitesa kaungana uramati ati unezvekadirano andite zvemaprofiti andite zvenyaka zvinobasa ukama havati kufamba vanhu vasachifamba tifambiritiswa vati havabvume saka tifambe takaungana semhuri havabvume. ayo apa sisi ati kunyanya wezi pane nyaya apa kuda ende feshuwo zeshwa makaenda maprofita munotsvaga zvakuna kutsvaga munoita sei munozwana kunyange zviripo kunyange zvisipo mawana izvozvo zvagara zvinoto makadzimira mangotanga izvozvo chete kamunoziva kuti upenyu hwese hunongopera muri vanechi nemaprofita mawana but isu hatikurambidze nekuti anenge achirwadziwa ndiye ari kuita sei anenge achirwara mawana saka isusu kana matouya tinotongokuti ifambai mawana ndosaka makaona takakuti ifambai ende nanhasi tinongoramba tichiti chi fambai kusvikira zvinhu zvaita sei zvanaka ndosaka paipe tatakubva kuti kana maona manetsa takumbokuendesai kupi momboenda padewa magumanoda mari anoita seya tulaumepedzwa masiposi vatodzoka munomuda tospononzi anenge avanonda kana pawanikwa abati waishenda ndichinzi inini yakataura kati une chikwambo chapedza vanhu 6 ana baba nana mai vese takabva padhewanda vanhu vandakachena vanhu vari kundilipa ava mama muno kutaurana chokwadi ande padhewa ishe tiendese padhewa munokwamba mutotipedzera nguva ande padhewa tonoti Pandingureva pese apa padhewa hamutaurwe zvezvamutaura right kana kuti jakati andamba nekuti mari right Chokwadi. kumatibuda Chokwadi. chete taura chii pamusoro vendari ida kutaura hangu ezefemili vatyaura nefemili enesangwachibvuma nepakati tafunga kuti vakuru zvavafa isusu vadiki tichasara tichibatana but femili inaina kubatana wakwana munhu avenga mwana wamai vake nyaya yekuti tinogadzirisika. Chechitatu takabva munomu vakatifamba kumaprofita vekure takabuda panze. I'm so surprised. Tabuda panze apa ana chete vakatindire namba dzemunokwachivesa foni namba dzake ngatimufonere tiende. Vakaenda kwachivese kwavakaenda kwatautaura matsanza anonzi Rosi ndiani indieta isinyenga tanditifambire sefamily rangaita sezvandanzwa tsitsi ati handina kutaura. Chechitatu chandoda kutaura ndechekuti kuna nati tangavaaaa ndakandichikumbirisawo kuti ukama ufowagezwa nachina sesiku mwana wamai vako hazvive zvakachinja nomuita wati chero pakaitika dambudziko vese anenge vachikufura vaita sei vanenge vakatomira kuti tatomira kuzwa purogiramu tiri papi ipapo ndopawazotaura uyezve mumafemilism mune nyaya dzinoitika dzakawandisa. Vanhu vanogara pasi ezefemili votaura chanetsa vobuda nechinhu chimwe chete kufamba muchitaura muchiudza vanhu muchiita sei hazvazvo zvazvinogadzirisa mufemili.
neimwe yandati handeyekuti ana chiti vangu vamunoona vagarapo mazezu ndogara mumasvingo muzukuru naatine ndo vanogamuka simba asi ana chitangwana venga vanadzadzisa kuburikidza neni mashoko anofamba vachitaura kune vana heharorwe yakazobvisa pamiri vana vakuru vazoita sei mashoko anotaura asi makona ataura pajekerere saka nechikumbira kuna hama dzedu dzise dziri munomo kufamba muchitaura kufamba muchasiya mwana chamunogadzirisa wakana munhu wavenga mwana wamai vako washata kuti nyagadzirika ndifoti nekugadzirisika ichagadzirisa ava zvakutaura tazvinzi hama wapedza asati tabvepapo vadomborotawakabva zvataakuprofita kanzi nyaradzo yurita nababa vake ndo vari kufa achifamba itaanzi tabva kwakati tanzi ninginanhingi ndo vari kufa akadaro ndiani ametendwa namekareji ngaiudzani yaudza vanhu nezuro kwati tikapatikuraina rifamba ranzi munhu yazofa pasara mamimezi mashoma kuti vanhu yava vachizofa haya makuwa iitandomuta makuwa patandomutara kuna hama dzangu dzakagara apo kufamba muchitaura kugadzirisa chinhu kana paitika dambudziko mufemili ngatigare kutaura sefemili ipapo murikuzvinzwa zvitaura mwana kuti makaita asi kunyanya makuwa ndakuri kunyanya pamba nawo paizvisinei tatatu tinosvika mangwani nyaya haisipera nhasi tikutokudai kuti swateti swateti apa nhasi panike nhasi makatendeko kwati kutaura kudai vakatoungana izvozvo sabu kofarimane mundanzwa muchiitwawo zita ipapo vakaitawo sei ipapo vakaipa bekusenda ini vave varipo yakanzi yakangowana bekusenda ndeyavanoda kuita chena vanhu kuitira vakonge saka yakaiswa yakanzi notora nguva yakati kana paiswa back to send amudaifanha kukupai period mari ngesina kukwana akati kana mandipa mari yakakwana haisi back to sender chakamira yakange vanhu vakafunga kuti back to sender kwake kuri kugadzirirwa mukadzi wake kuiponisimu stroke yaakataura saka vakabva kuti back to sender mari yakabhadirwa akabhadhira musechitatu izvo mirani kutaura zvishoma ava vanhu vangu vanzi kudara muende kusvika musi wedare panenge pafa munhu akwendwa kudara vekisenda yanga iri kuuraya munhu unonzi vekisenda kuita sevene tinosverera ishe isu kuti hatichikuenda kwadhewa ndikuchanopedza masipotsi chete aiwa mene tinopedza hamuzive zvavanokutaura zvazvo aiwa tatiko pamwe anosvika ikutaiwa muchiitira nharo so havabvumei aiwa hatiitira nenharo aiwa kuti taenda vatiti taura yevasavi inhamwini ndakafamba kwakawanda ini ndichinzwa pamazuva pataifambira zimakuva madhara ino hakuna n'anga inosvika kutaura kuti uyu ndiye akaita
wakaenda makai muri musina muskonzi aiwa nanisira kukwari kuenda ndokuraka wada kuti kwamaenda mapostori munoskonzi hamuna kukwana imi mamozi mobvunza kuti asi mbodiana zviri kana musina kubvunzaka munomoramba muchiti pamwe nenge asipo ndiana zvisiriso imi kana muchifambira kuti musha wenyu ite zvakanaka musavengana imimo ndiyo yanzva dzenyu ndiyo kwagonyako kana anazo ndezvenyu mese zvinoda kuti zvitobviswa otogara pasi nabonyera vanazo zvidi zvenamdauda anazo asi kuti ini haikona kuvamba muchifumura hapwa mukanwa munekuti vanhu vazivo ndozvipidi kana zviri zvewachikaura ndokuma ndakambokutaura izi mazuva akireto mazuva atinwa mombe dzakireto apa ndeni ndakaona munhu achimwa mvura ndakazva muri kuita matema ipapo wenyu muri kutaura kwamari mahara nenganga idai ndenge mota yangu ine dhizi ndanoona kurasirwa mombe idzedzi mombe dzakaenda dzakarasirwa dzikati vanani nemukadzi wakireto mudiki kanyi kuti zvimwe zvina hazvisiri izvo munotaurwa zvisiri izvo fundai zvamunazvo zvinogadzirwa kana zviri zvekuti kana wakatoro mishonga inopinduka kwamunopiwa mishonga yerake unopinduka inenge chati kwamuzvichoti saka ndozvinofana muri mufambe mugadziriswe moonena ng'anga idzi zvinokutaura kuti mushonga utiite mari wakautadza unopanduka saka vanhu vaini ndakakura ndiri muchipotswa mayangu yamboso ndaitika ndakaenda munhu akanditota ini zvemishongani ndozvati mangwana lofunga kunzi mune chakati chausina saka itiri kuti mochifamba munyatsonzwa haikona kwenda ndipopotedzana kwakare ikoko havadii vanhu vanotirana navo aiwa ndingopopotedzana sikana taenda ikoko tabva muno mandidhimatife tabva muno isi tikusingogara chete topatsanirwa zvatinopatsanirwa hapana anopikisa hapana nechasechi ndekatikatimirero sitochari kutaurwa tari kuya aiwa tiyambomira kakati nhasi aiwa katimire zvakuzoita tatitipenda nhasi totimirira munhasi totoziva kuti anuani musati munoziva kuti anuani mukati zvakanakira sanhasi kuti mavaenda kune mutambo uripo anditika munosvika kune vanhu vakasiyana siyana vabva kunzvimbo dzakasiyana siyana varipo vamwe vari kutaura nezvavo asi vatoona dare racho rinotonikwa nevamwe vatobva kuna nainyanga vabva uko kunhingirikini vasiri venhingirikini mumoto kunhingirikini asi chatoziva ndechekuti kana pane zviripo vanongotaiwa vanotaura monhingirikina ipapo saka isusu imimi makachienda ezvinezvi mosvika vanhu varipo mohamanoitirwa dare renyu asi munotosvika kuti tabva nekuti mangoti munongoenda havakubatsirei kuvafonera kuti havatobati foni munongoti tabva kwamambo ivo vari kudai vatiti tuve kuno mutibatsire mazvinzwa ka muchienda monaita izvozvo alright ewe ritsokona sabhukuchida